andina mbenge ndaziva kuti zvepolitics zvitoneka kuthreatenana kana kutourayana mukati. Dhume lamakulu hazvina kumira zvakanaka. Ndadzoka ndine nyaya iri kutenderera, nyaya iri kunetsa yaadvocate Inzwai Chamisa vari kutaura vachiti vari kutosangana nemathreats ekuti vakutotyira upenyu hwavo because vakuda kutorera upenyu hwavo. Manyuriro vakazviita panapa nezuro vachiti thank you Zimbabwe for standing with me in 2018. They took away the MDCT and gave it to another. Ndopa vakatora MDC papa T yakapuwa kuna Madam Kupe. So ndopa vaenderera mberi vakanzi in 2020 they took the MDC alliance and give it to another. Ndopa yakauya papa ichi overtake ichitorwa na Douglas Monzora. Mazvonaka. So they further took away our headquarters, took away assets, finances, political part funding. They recalled over 25 MDC alliance MPs from parliament to leave me naked, then founded the Triple C from nothing. In 2023, they took the Triple C and gave it to another, this time to their own invention and creation. All this in an attempt to degrade, demean, defocus, weaken, and destroy. In 2024, as if that is not enough, now they are threatening to take away my life. I have no regrets whatsoever. Our cause is a better life for everyone, dignity for everyone, happiness for everyone, freedom for everyone. Remember, God is in it, in the author and giver of life. Our day is coming. Varikuti zuva redu richauya, asi panapa muri yeZimbabwe nyaya iri kunetsa kutaura kuti aiwa vakambotitorera MDCT ndopa yakapuwa Madam Kupe pepe. Handiti ndopa vagadzira MDC alliance faster pepe kuti vatikwanisa unokambena vachipinda mu 2018. Vagadzira alliance ndopa yakadzokerwa chinotorwa naMonzora. Ngokuti Monzora akatanga overtake Madam Kupe, then ndobva asudzoka achiti alliance ndedu, MDC alliance ndedu, iwo wafanira kutaura izvozvo, ndedu izvozvo. Ndopa yakatorwa MDC alliance, ndobva vanogadzira Triple C ndobva yauya iko zvino yangosvika chingohajigwa necyclone Shabangu, iyo yakasvika chikukuzva vanhu vese, chingorova ma-MP, makansela, mameya, masenators, ichingorikola painodira. Ndonyaya muri yeZimbabwe ndandakubatira zvakare nhasi pachannel yenyu yenyaya